Masquera say Imre Zimbabwe, welcome to our channels in Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garo waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Imre Zimbabwe tawigira nyema pa elections ayo kuitwa kuswa 27 April ayo aka announce kwa mshirime kunge Fadza Imaere uya represent the Mount Pleasant constituency pamwe chete na va Alan Rusty Makam represented the Harare East constituency. Vakabuda vachiti they have resigned from the parliament muri Zimbabwe. So mushure kunge zvaitika pakanze pachaitwa by-elections ekufila ma-vacant seats iwawa muri Zimbabwe. The Citizens Coalition for Change yavasengezo shabangu yakabuda ichiti they were not going to contest my-elections yaya to fill up my spaces since they were going to focus on my party structures avo since vasiyana nezokuita zvima-elections since they want to improve their party focus on my party structures avo kuma-improve muri Zimbabwe. Vanhu vakawanda vakabuda vachiti this move yakaitwa navasengezo shabangu nenga iripo pakudonata ma-seats kubato rezanu PF muri Zimbabwe since yaka withdraw ma-candidates ayo so that zanu PF yaizopinda isina kucontestwa. Asi right now the blue movement haina kumira. The blue movement yati ayo hakuna zvakadaro yabe filled all ma-candidates ayo muri Zimbabwe and kutaura kunoku they are doing ma-campaigns muri Zimbabwe. Tofunga the Harare East constituency ikurepresentwa na Cheza uyo arikuonekwa Madam Cheza arikuonekwa vachiita ma-campaigns around the country muri Zimbabwe. Vataura ivo vachiti no, they are not going to donate ma-seats kuzanu PF. They are going to contest as ma-independent candidates. Havana party yavakaregister, but they are saying kuti they are representing Nelson Chamisa. They want ma-seats aya kuti adzokere kuma-supporters aNelson Chamisa. Tisingazoti vachabudirira here kana kuti vachawanikwa vachiwina here ma-elections iwawa kana kuti muri Zimbabwe. Ndofunga the Children of Zimbabwe or Veterans Association vakabuda vachi-announce pa-X endo yavo vachitaura ivo vachiti Cynthia Cheza is the one who's going to stand as an independent candidate ku Harare East constituency achirepresent the blue movement from Advocate Nelson Chamisa muri Zimbabwe. Vakabuda pa-X endo yavo skanzi Harare East by-elections update. Cynthia Cheza, who stand as an independent candidate in Harare East constituency, as an independent representing the blue movement from President Advocate Chamisa. The blue movement is coming as a joker to Shabangu's nonsense. Tozakabuda zvichitaurwa the Children of Zimbabwe or Veterans Association. Then zvakare through a statement yakabuditswa ne Change Radio. Cynthia Cheza akabuda achizvi-introducer muri Zimbabwe. Akataura iye achiti I'm writing to introduce myself as a candidate for Member of Parliament in this by-election for Harare East constituency. My name is Ropafadzo Cynthia Cheza and I'm deeply committed to serve our community and representing the interests and concerns of its residents. I come from a background of healthcare provision and I'm an international businesswoman, which has equipped me with the skills and determination needed to address the issues facing our constituency. I believe in transparency, accountability, and inclusivity in governance, and I'm dedicated to work tirelessly to ensure that our community thrives and prospers. Advocating for inclusiveness for women is of paramount importance. Throughout my career, I have managed to show my great listening skills and I have an eye for detail. These experiences have instilled in me a deep understanding of the challenges and opportunities facing our constituents, and I'm eager to leverage this knowledge to enact positive change. If elected, I will prioritize issues to do with mental health, education, local roads, and security. I am committed to listening to the concerns of our constituents, engaging with community stakeholders, and advocating
for policies that will improve the lives of all residents. I'm running for office because I believe that together we can build a brighter future for our community. I'm excited about the opportunity to serve as your representative and to work collaboratively with you to address our shared challenges and achieve our goals. Thank you for considering my candidacy. I look forward to the opportunity to earn your trust and support in the upcoming elections. As a team player, I have already spoken to Alan Markham and I'm working hand in glove with him for the betterment of our community. Zvakabuda zvitaurwa na Cynthia Cheza muri Zimbabwe kutaura kwatiri kuita their campaigning pane mavideos atodawo kuratidzai vari kukampeina. Tisingaziva kuti vachabudisa this blue movement ichawanikwa ichiwina here kana kuti. Zvakare ZANU-PF on the other hand haisi kumira. They are saying they are ready and they are confident because they are going to take seats ese ari maviri by-elections ari kuuya muri Zimbabwe. Tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ndataurire vanhu ndoziva ma-issues ari muconstituency medu. Area zhinji kana tap water haibudi kana magetsi hakuna. Asi nyika yedu kusiri kuti irombo. Nyika yedu ine ma-minerals. Nyika yedu yakafuma zvisingabviri. Asi kune vashoma vanoda. Unoziva zvakaita ZANU-PF? Zvakaita ZANU-PF. ZANU-PF zvayakaita hazvina kuipa kuti tipuwe ma-in-house. Inotomadawo. Mukandigira pasi munotenda. Hazvina kuipa. Asi ZANU-PF yakatiurayira mabasa. Yatiurayira ma-industry ka. Ndobva yatanga kutipa ma-handouts. Yatanga kutipa ma-handouts ka kuti isu tidipende kwavari. Hurumende yedu itsva yatiri kuda. Hongu indiri independent asina taura kuti handisi independent. Asi ndiri independent. Hurumende yedu itsva yatinodaka. Toda kuti ikiriyete mabasa ekuti munhu wese kana ane basa nyangwe ukanzira kugora nasausage hazvina kuipa korikuwa. Asi kana ukaishaiwa ubviko kwakatama nokuti unenge uchikwanisa kuenda kwaTM unozvitengera chii sausage rako. Saka togona kusazviona kuti ZANU-PF ika yakausha vaonekwa nekufamba everyday vachipa vanhu masausage. Zvareva kuti mabasa hakuna. Basa kana ririko unongonozvitengera sausage rako paunoda. Saka vhoterai kune mabasa. Unoita kuti paunodira sausage unonotenga oga. Kana unoitwa ropafadzo Cheza. Zvini kandidheti yacho ndatimuzongoti ona zuva ranhasi. Ropafadzo ari pano nhasi. YaChamisa MP Cheza Honorable Cheza ahoy Harare East ahoy. Nhasi neurongwa hwekuklina nzvimbo yedu yeTafara. Tiri kufamba pano nakanzela vemumusha, kanzela Prince Mutubuka nevamwewo vatikuta vari kutsigira urongwa uhu. MaElections Honorable MP vari kupinda by-election remusi wa 27 April. Tinokukumbirai mose kuti huyai nouwandu hwenyu tichenese musha wedu. Ibasa redu tose kumeka sure kuti Tafara yachena. Tinokurudzirai zvakare kuti musaramba muchirasa marara, nokuti kurasa marara ndiko kunoita kuti tizowana ma-drainage edu achibloka, tozowana kuti musha maane masuweji. Tinotenda.